Tichatanga nekukwidza maoko. Maoko atoda kutanga kukwidza ndeyekuti tisangane naChangamire. Tokunga tasvika wamwe taonana tamuona asi hatina kumusana. Saka kumusana kwedu kuchabva patichakwidza maoko. Tindomusana kuchimwimwi tiri ikoko. Tapedza izvozvo chakwidza kuti maoko kepiri ekuti tione kutanga dare redu. Saka regai ndipe kuna Tsina kuti tungamire pakukwidza maoko. Ndoti mazvita ndo stage number 1 yekuti tamusana naShe. Kuembera kwamatoita ikoko kana dai tisina kuti makadini tatomusana naye. Zvaita mazvita chiregai tikwidze maoko zvakare tione uchitanga kana kuti kuparura dare redu. Tsina. Nditi pamusoro Changamire, pamusoro vadare masabhuku. Nguva ino yaya kuti tione zvatafambira pazuva ranhasi. Zvimwe zvacho tingaona tozoti zvadi ndinofunga vamuri kuona ava munhu atouya akasununguka kuti ange achionawo zviri kuitika pakati pedare pazuva ranhasi. Nyaya ya Catherine Gwebe na Matepo or Veronica inyaya yakapinda mudare ikatongwa, yatongwa ikapiwa mutongo unoti Catherine Gwebe akati kuna mai Matepo, ndinoda kuti undiripe mbudzi pakushaisha kwawakaita zita rangu kunditi ini ndiri hure ndakabereka mwana nemurume asiri wangu. Zvoreva kuti ini nemurume wangu mumba mangu hatisi kuchagarisana. Saka kushaisha kwawakaita zita rangu iwe Matepo Veronica, ndiri kuda mbudzi inofamba. Veronica akabvuma mhosva yake akakumbira ruregerero. Asi mbudzi yakanzi inodiwa kuitira kuchenesa Catherine Gwebe. Matepo Pauro akapindura achiti, mukadzi wangu haana chinhu, asi ini ndichaedza kuti ndishande ndione kuti ndabhadhara mbudzi iyi. Mbudzi iyi ndichaibhadhara musi wa 15 October 2021. Inyaya yekuma ikukari. October 27 September 2001. 2021 atoti 2021 ndio payakapinda mudare. Matepo ndobva akumbira kuti chimbonipai mukana musi wa 15 October ndouya nembudzi. Saka Matepo akagara tikambomutumira futi samanisi uya kudare. Matepo haana kuuya. Catherine Gwebe ndokudzoka futi zvakare kasi ko nyaya yangu yapapi. Tikati tichambobata Matepo. Ndokubata Matepo, Matepo haana kuuya zvakare kudare. Kechipiri. Todzoka kechitatu zvakare pane zuva ratagara nhasi nemusi wa 31. Ndobva tamunyorera imwe samoni. Matepo auye kudare. Matepo haana kuuya zvakare. Ini ndikamboda kutaurawo naye pafoni. Ndokubva azondidzimira foni. Ndikazotuma sabhuku wacho, sabhuku Manyemba. Sabhuku Manyemba anoti ndakaenda ndikamuona ndikataura naye. Nhasi makuseni soko rikasvika futi kuna Matepo. Matepo padare nhasi haapo.
nyimba waripo wanzikana mwedzo kutaura. Ini sabhuku wana matipu arutaura. Wana matipu wangori wese ndofunga watori neimwe nyaya wakasotosiya futi yekuchera ugodai muchitundu. Saka vanhu ivava sekretari vatori panapa. Vanhu watova vanhu vaamhuka. Kana musitondera gore rere ndo vamwe vanhu futi vekundigarira futi ndavatsiura futi nyaya yekuti vari kuchera chera. Saka izvo zvaakuna changamira. Tinoona kuti tigarisane navo zvakanaka nevamwe motangira papo. Kuzi tapotseka. Kunyeba ere sana. Mai vamenya mune amurunyararo ere ngati makagara zvakanaka ere ngati chine dambudziko marike nenyaya ya izvezvi zvitigeredu zvakanaka kati kumashure uku zvakaoma waingoti iwewe zvaurungoramba wakangonyarara usipomuklema nyaya iyoyo asi pane zvaunoziva ndikati handina zvandinoziva apa ndokuzoenda pandakaenda kundoklema asi pari zvino ndigera hangu zvakanaka zvinoita manje kuti murume wawanomwa zvinoita zvikuuya ndisekuru wangu ndozviziva zvinoita zvikuuya pane zvinhu zvipamwari kana kumboisa ono pane chadiwa chabuda asi usangofuma futi akadhakwa mazvona zvinoita zvikuuya goreriyo wakazodaiwa saka vanhu vanofanira kupaniswa saka changamire makuda kutoexesa mapawa masimba enyu varamba ndongira sabhuku iya katisha iya yapa pane munhu ane munhu wenyu apo pane munhu wangu sabhuku isu totumba maona wamuite rugare handiti zvekuti mwana kana nyika so iri toshamisika kuti saka ishe wacho uri kuti zvarundonyarara matepo aruta zvaruta aramba aindotambarana uyu akafumurwa handiti saka ini ndandiri kuti matepo aramba achizvidza dare rangu saka zvari kuzvidza dare rangu then kwakuunza futi social instability mukati memba yavanhu saka nyaya yenyu ini ndakuendesa kwamagistrate ndozvavo because kana aruramba achidaro matepo achiramba achitoshora uye aruramba asoda kugara zvakanaka apa mhoso avakabvuma uye kudzimwe dzenguva moso achazomuka akatemwa nedemo nemurume wake ozozi mama akagarira ende nyika yese munenge makutondishora kuti nyaya iyi yayo nguva yakadini yakareba asi ndishinyara saka ndofunga by Friday ndichaenda kuna magistrate matepo atopinda hake mucheri kana nino wakatondiswa chipinzi tabla yeteme kutanga mufonera nazo tiri kubata apa mukadzi kana watabata murume ndibatsire wakatuka mukadzi wakatuka munhu ndiani mukadzi saka kana ndirume kutaura namagistrate wandinoti ane mhosva ndiani mukadzi pamusoro ichangamira nemunyatsozvisa unhu hwevanhu mukadzi uyu atori mukadzi wake matepo pro atori community service aropika pasaumani secondary nenyaya yekuti akatuma itu twana twake futi twakakwezvera futi noizi yekuti awarwa pamba pakuchengetwawo neumwe munhu akazi achengete panozi pamukura munopanzira baba kuti endai motore makotopeya ngepehama yedu asi pane umwe munhu ari pachengeta ipapa twana twakava twangoenda kunotora makotopeya ava vari kuchengeta ipapa vati aiwa mamungosvikizve muchitora maafu dzikai mudzokere mutange kuita tsika yakanaka
then mozotora maafu kuti varakatosvika futi kumba kuna mai zikazi tatukwa matukwa ndiani nemunhu ari kugara pamba pamukuru mai vacho nababa vacho vabva futi uku zviri zvipembere kuya futi korwisa futi apa parugara uyu vaendawo mangara mapurisa kwakutoenda kukoti yose community service inoitwa saka vanhu vane hunhu hwekuti isusu nasekretary tabvira vatadza saka ari kusungiswa mukadzi ndiye kupara futi mhosva this must be example at the other people kuti kana munhu akanga adaidzwa ndichangamira aitadza kuuya muramwirei imini momutaura kuti tutsvaga isho wako wotsvaga sabhuku wako toti mangwana auyira akuna wakambomira kuno wakambomira kakamboti mazigoreri kuti inini handii ndozvimeandisa sabhuku ba toti munhu anomira ira asina sabhuku ba ane benzi ndini handisire tine benzi redu ibenzi redu rega timbori sungweri rangu ukaramba mwana ngekuti waita musika zvazvimbozoite pamwe kusatouya inhauye community service kwaro ndakakomunicata nemurume wacho kuchamusivisa kechingana uyu kake chingano uchidzoka kuno kechi3 saka kuna magistrate ndokurizaiti because majudgment ese aripo kuna magistrate aite zvekutosungwa ngemukadzi saka mukadzi uyu unotoshupa maiwe unoshupa ngapiko kumusha kwake basa maringa kapajomi mumadinga naitipa izvo zvotori kupamwe kuraga kutoya nhasi uri kucommunity service ari community service pamusoro peimwe wapara zvenyu auyo wako ovhariko handiti zviri nani avhari wako ovharirwa regai ndiye kusa friday ndikaona ndikaita mukana ndichaenda kwamagistrate pamwe unenge wafunga ndikuya pamwe akapuhwa mbudzi nechekubheka nachandakapuhwa naye wazwa hana chandakatombopuhwa naye kana kuti iyo ndiri kusangana naye panzira handitomuzivi handitika saka friday ndofunga ndichaenda kwamagistrate osungwa ati ndizvo ndinoenda kwamagistrate mamagistrate opa mapurisa instruction yekuruda osungwa ati nekuti kudherera kwacho kwanyanya ifunga zvaita sabu arodherera ini arodherera iwe arodherera nyika ndizvo vakanaka Sly Media TV, building bridges.